Kubuda kwaMai Titi mujere kwarwadza vakawanda. Vamwe vacho Ketina adecide kudeclare war on Mai Titi achiti why is she out before time yekusave a sentence? Why did the state drop charges vachirega mbavha ichibuda ichidzoka mumastreets? Batai homo dzenyu mbanini zikoma zenyu mbavha ipumile ukuluva sabuingo vanatete Mildred ma 50 plus bambanini zikoma zenyu gororo radzoka mbavha international thief is out. Make sure you are safe because this thief is out is going to start ati iye zvakare pane mavoice notes aachakupai between ivo naMai Titi nedzimwe evidence dzavainadzo dzekuti vakabirwa sei mari dzavo. We went through this already. We already know vanhu vakabirwa mari dzavo and Mai Titi has promised to pay. Handizi kuti Ketina akuzviitirei. Ari kuti iye she had decided to move on with her life, but the fact that vanhu veKet family went to her wall vachibva vanomuudza kuti zvoni Mai Titi vadzoka, what are you gonna do, vachiedza kumusvotesa, iye abva adecide kuti aiwa the war is on, takuenderera mberi. Mai Titi vacharipa zvachose, kana jere rakavakonewa iye achazviita personally kuti achavateverera. She also bragged about having a 20-some. Ivo Mai Titi vakaomerwa vari mujere. Mastreets atotanga kubvira guys.